Sangana zvekare kwataita paKulian TV muri yeZimbabwe ndadzoka ndichingoti ndikuzivisei nyaya iripo vaMnangagwa nedelegation yavo vadzoka kubva kuChina vagamuchirwa paairport nemavice president avo maviri avo vachiwenga navaMohad ndo vavatambira iko zvinezvi kutaura kwatiri kutoita nemi vaMnangagwa vasvika vatovemo muZimbabwe just in case kuti muzogara muchiziva dzimwe nyaya dzese dzinonga dzakuitika kuti vanhu musazorambe muchifunga kuti vachiri kuChina vakabva nezuro saka apa vamuka vachitambirwa paairport kureva kuti vatosvika munyika yeZimbabwe. Zvizhinji hatisati zvedu tanyanyisa kudzifambira nyaya dzacho kuti tizive kuti vanyatso kuuya nei kana kuti pane zvakafamba here since vanga vari kumusangano wekusummit uko vazhinjiwo vari kungoitawo makunga kuda kuonzwisisa kuti chii chiripo asi isusu chataona kunge madevelopments aapo so far ndaona kunge vaane heti nyowani ayi ndo zvendangoona ndakasakana kuti ndingoda kuramba napa ndichingokuzivisai hameno nyaya iyi munenge muchionawo sei. You tell me in the comment section.